with the Queen Sekuru Tateh is here. So what next? Moving on with your life. Man. Chiko chakuitika. Hanzi tatekani. Chingotiridzira ngoti turu. Handisi kuda kutamba too much. Ngenyaya kuti ndikasweta hey. Aravhira cho halala. Randakachinjwa mazuva ano. Riri strong. Zvinoti ndakagara so ndiri kuona zvinhu madziro. Zvinonetsa kana mapiritsi eedzi zvazvinozoita anoita achichinja. Saka panobuda rimwe nyowani unomva wanzi gada naro. Saka hey, ndikatamba too much ndogona kufenda ipo panapa. My love nema likes. Ndiri kuona vanhu vachingouya hanzi tateta kusuwa. Rega ine mbongotsvaga song ka. Song yekuti tingovarairwa zvedu. Tichingomirira vanhu vari kupinda. Isu kuti tichitanga chirongwa chedu timbonyatsokurukura sevanhukadzi nevanhurume
vari kuyo kuti ako kana munhu arambwa what's next. Malaikes muriseiko hanzi mwana waashumba ndiri kukuona mhani mufaro wache ndakada kusiwaiyezwe kana isingauye ndikuona yamaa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 ndakachinjwa birize saka maiwe rakarichinjisa nyakanyaka rakarikaamamotogorara wakutokuamukira panze tiri zvarinamushamusheko ndakachinjwa birize saka maiwe
Ndisati ndagara pasi andaubviswa kuta ngotanga ndasheka kamwe chete naye lasi ndiri kumwa zvangu fanta exotiki nekuti mangwana kubasa vanhu vese vakunoona ndichirizava tinenge ndichimbosipakwana zvedu kumainbox nanajasignal vanombotipoka kana pikicha yemoro kuti ndiridze song baba hadada vakambowanditigada chirecho chaichindifondera malavu nemalights hameno chiri kundifonderera chirecho une vaimbi vanoda kuti ndivaridzire masongs unofana musendero something in English kana unditumidzira mari newestern English ingangoridze masong enyu jasignal nandingi baba harero vakakambera ndakatoita video calling ndakanyatsoongorora ndakasaiwa ndoridza kuna queen wenyu, one and only queen of entertainment, Queen Sekuru Tateh. Nasa ndikumadoro vamwana kubasa azvite tangai marorana malove nemalights
Airo biri tinyowaniri. Kama fanta kana kokora unongo waringwa richizika. No mana 6. Ya mana 6. Hey. Kuti mutaura zvekurambwa nekuramba naizvi. Aiwa kandine hangu Tatelicious wenyu. One and only. Malabne malaisi kandi nai vedu we. Papa. This tablet is extra. Tichimbokurukura yatavingai ndozoenda pati tuye kutamba. Zvino mazuvano kuna soko handisi kuziva kuti chirongwa chekubvisa hembe wachachibvumira here. Unongoziva kana kuine haazi murume zvakewo kuti ndinobva ndatoda kutoshamisira. Chirei musoko ndikafunga zvekubvisa hangu hembe nekuti vaivepo ndaibvisa. Handingabva ndatoudzwa nekamurume kakauya nezuro uno kuti usabvise hembe. Kurani kwewe iwe uri kuZimbabwe kachana chana ndiri kuSweden wonditi ndisabvise hembe. Kamurume kakauya musuno uno. If my Facebook people says Tate bvisa hembe, I have to respect them. Ndinobvisira inini hembe. Izvozvi makati bvisa top yegreen wakutsva. Ndinobvisira imimi. Ndikablokwa neFacebook ndoblokerwa imimi. I like to take the risk for my people. For my people. Vanhu vanondifonera ndiri palive ndakakumakai. Handizivi kuti pesa apa ndisiri palive. Uzoona vanhu vari kundifonera. What's the agenda? What's the agenda? Rega ndimboverenga macomments evanhu varipo. Timbokurukura kana iveduwe. Unonzwa unenge watofonerwa nevanhu. Lobhengula. Zvalobhengula takazvivharisa wese. Hatisine nazvo. Jeki I see you. Mwanangu Kiri I see you. Hanzi iwe havazi dedi iwe. Kamunhuwo zvako kari kutofungidzira kuti kari murudo. Zvinoende nyaya kuti ndakarambwa ka. Ndinenge ndichimboentertainawo vanhu vanondivaraidza. Baba henyu imimi musazofunga kuti tiri murudo. No, hatisati tamurudo. Handizive chinonzi rudo. Ndakarambwa kungotsvagawo vanhu vanokuvaraidza. PaFacebook pane vanhu vanongokuvaraidzawo kana uri panguva yekushaya vawinawo. But tinoda kumbokurukura.
hanzi bvisa top tione stabile uri nyoka iwe unenge wakamirira kuzonondibhlokesa kuna Zuckerberg kachireshe kemunhu hanzi bvisa top yanga yabviswa nguva iyi ndisati ndatanga kutaura topic momhanyaka kuna Zuka kuti ndabvisa top hanzidi vanongoda kundifurira zvemanga hanzi teerera isusu yes noteerera mafacebook but ngatimbotaurei vakadzi varambwa muri kungoshiringinya muchingochinja maPO box ndipewo malove nemalikes vakadzi vachangorambwa hanzi Tatelicious ko chii chinokonzeresa kuti munhu imimi vanhu makachata musunono wamva warambwa ne2 days ndakati munhu one anenge agara asingakude but the other reason ndeyekuti regaenda ndakunyeurirai Facebook haizi kungouya uchiburitsa zvinhu zvese personal life yako vana vako mwana azotanga grade 1 mwana azodai tiratidza kuti mwana agraduate yes we understand but zvekungozoda kunhongwa muchiburitsa tunhu twese pamafacebook remember uri kudhila nevanhu vausingazive PO box yavo vamwe vanhu kwavanobva hauzive kuti vanobata chii so inini one of the mistakes I made is ndakayanika musha wangu paFacebook ndokukasika kuparara kwazvakaita ikoko aumbva wayanika zvese kani dedi ndiri grade ringi kwarinotorwa wanga usingakuzive I want a glass of water kwanga usingaizive kwarinotorwa glass of water wanga usingaizive ndozvataimva taita kaiso taimba tati tichijakarika pano tete glass of water dedi wakatariswa nana magugu vasina varume unofunga kuti vanenge vachizvifarira izvozvi ndaamusemurigi nevakadzi vasina varume imimi vakadzi vane varume dzidzai kuita chipfuva mhani at the lake dedi isusu tisina varume tichikuona izvenyu munofunga kuti tichifara zvinotifadza here izvozvo zvinhu zvekumba kwenyu zvigarisei kumba paFacebook akaunti yako iri muzita mako iwe tinoda kuona iwewo une akaunti kuti zvikungouya muchiti Tatelicious this is me myself and I woneka kuna Tatelicious ezvino handiti mumba ndasara nembwa yangu imba hombe ino ndasara nei nakutu nabhoki ndaingoti pano dedi uyai mutambe neni dedi sezvinonzi radio yewa hausi kuinzwa hausi kugona kutamba wega ezvino ndiri papi chidzidzo chatiri kutofarira ichocho kuti ngatibatsirika ndiite ndichidira juice biritsi randiri kumwa rakapenga hama dzangu biritsi iro munogona kutozviona izvo zvindaa kutozviitira weti kana manyoka nekuti riri kushanda choppers quickly chop vana magugu vakatarisa vasina kana vasina vakatariswa nemahule vese vana mai wini vasina varume vanenge vakakudzokorai vana mai wini vana Tatelicious muchiti tiri kuFrance Eiffel Tower chakazoti ini pane zvandaimva ndasiyirira here ndakati Eiffel Tower Denmark Italy drinking wine unofunga kuti zvinenge zvichifarirwa nezvivakadzi zvisina varume inini chidzidzo chekutanga ndoda kuzoedhawo vamwe vanhu vane maexperience vauye pano toda kuti vanhu vane maexperience muyewo muchitiudzawo especially vakadzi vakarambwa kuti wakadzidzei inini chidzidzo chikuru chandakadzidza ndechekuti paFacebook hapasi pekuyanikwa zvinhu zvese iyo imbwa yangu ani makaiona kamwe chete muchamboona ndichiibudisa pese ndee ndichitotya kuti inogona kumuka yakapupa furo yapedzwa nevanhu vepaFacebook because vanhu izvo zvazviti ati pashaya handidedza washaya koindana iwe chimaria vana mainingi vasina varume vakatarisa vanenge vakakuyevai uchiti my husband going to a trip kweiko kuzoti pese pamuri kunokwira ndege checking in sezvinonzi ndimi matanga kukwira ndege zvepaFacebook fadzai vanhu ini ndakatoona zvinodiwa nemafenzi angu anofarira masex tape mafenzi angu anofarira kuti ndadzidzise zveHIV mafenzi angu anofarira kuti nditambe ndichiva ndichitaura nyaya idzi dzandiri kutaura idzi zvedzimba mafenzi angu ane ndakabva ndarayirwa nemunin'ina wangu jeki uyu ngarande munin'ina wapoki uyu zvakanzi vakoma vanhu vari kukuti house to hamuzive kuti pamwe pane dzimwe mbavha dzitoripo ipapo munomuka iko kacheya kenyu kamwe chete ikako kamunogarira kafuma kaenda ndakati uri raitiwe
unonzwa munhu uchiburitswa house tour nemadhongoro nyongo epafacebook apa uchitomva watodada kuti uyai muone mandinorara, uyai muone chakazodii. Iwe tiburitsire zvawakapfeka, tiburitsire dhirezi rawakatenga, buritsa gogo dzawakatenga, kana kuti wakazvigarira kubasa kwako, ndo zvinobuditswa pafacebook. Tatatokuudzai isusu takarambwa isu. Amai mwana kurambwa unoziya so unenge vamwe vanotochinja nemachechi. Ini ndambo edha vakaramba vambondiudzawo hanzi unoyererwa. Yes, unoyererwa imbwa yako iyoyo. Tatelichous anotoda kushamisira rega timufudzire zvino imbwa yangu ndakangoti kamwe chete pamakaiona ikako ndikako. Zvino kana ndichita mashow anenge akagarawo kwake uko akamirira mai vake kuti vapedze basa. Andimaona izvo zviuri unenge uchiti dai ndandichine murume nekurwadza kuri kuita biridzi randakachinjwa mazuva ano iyi aibva angombopindawo mukicheni ombobika ombondipowo kana ushushu hwebota rine dovi. Zvino izvozvo ndiri kungodhogaira muiyo imba yangu yesei ndega. Madziro aempty. Andi muri kuona nenyaya yefacebook. Facebook. I see you my dear. Online relatives must phone ndizvo jeki. Ini ndiri kuda iwe ari kuti English unogoya pachirongwa chevanhu vari kutaura shona pakaida watoti ndebele better English yekuenglish yedzei. Ndoda kuti ndijoinidzwe. Unoziva kuti varoye pafacebook vanotokunda vekudzinza kwako. Ipapa pandiri kuwachwa neover 900 people. Unofunga kuti vese vauya kuzookera, vari kuya kuzookera kuzokuomberera Tatelicious. Kana kuti ndakazonakidzwa zvangu neumwe munhu. Isu amwe katinenge tine magirazi atinenge tichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei muJerusarema umu. Namba iyoyo inogara ichindifonera ichinyarara. Ndabva ndazoendawo ndambonovhura girazi rangu kuti ndione kuti zvinhu zviri kufamba sei. Ndizoona munhu anenge akatogara mumatare kuti ati ndikati hello voice ratorwa katatu orina madzira oita hamino zvavanenge vachida kuita nevoice raTatelicious. Zvino hamusi kuziva kuti vamwe tinenge tiine magirazi edu mudzimba imomo marumu mune zvimwewo zvamowo zvirimo. Funga kuti ipo panapa ndingangouya ndichinge kashiri pane vanhu vese ava ndinde ndichida kutouyawo ndakazvitsigisa. Una munhu anongofona ndadairaka. Zvino iye anenge akanzi nenganga yako unoti hero katatu voice rikangoera rapinda mugate zvapera. Zvino zvafumuka nekuti vamwe hatifambe tega. Hapana asina zvake tamba takuudza ipo pamunouya pafacebook muchitofunga murume mungatore zvenyu torai hamba torai murume kana kendenge asina mundirigire pasini. Ndinopika nambuya wangu ari pachuru handirigirwe pasi zvekumhanyeni. Ndinoona munhu ndakatenda nganga ndida kunoti ndiri unoshandisa ini. Torai murume wechirungu uyu ndihanzine munondiudzei kwei. Ini ndinenge ndichitoona ndichiukira unobva wanzwa mwana Tatelicious handimbogone kurarama ndisinewe. Ndanovhura girazi ndiri kuona zvine munhu iyeye. Ndangoti thank you my dear. Tinenge tatoyeuchidzwa kunzi vanhu ava havazipo. Zvino isi tinenge takukuudzai vanhu vane varume kuti gara nemurume wako mumba. Usangode kungoyanika varume venyu isusu vana Tatelicious tisina varume. Unofunga kuti murume wako akakandiona netopu yangu yakashama iyi achiona minyatso iyi minyatso yesilikoni yakamira iyi unofunga kuti anozopasara ipapo. Ndo zvatinenge tichingotaura zvedu. Hanzi you are right. Yes, ngatitaurirane chokwadi ipapo. Facebook yatinoda kutaura iyi inoda maboundaries. Nhasi ndiri kumbotaura nhuna dzevanhu vakarambwa. Hanzi okay thanks who never heard it but it's from SA. Handisi kuziva nitaura chirungu pana pane nchida kutsanangura neshona. Most of my followers ndeye kuZimbabwe anyway. Saka vanoda chirungu ava tsvagai vanhu vemaZimbabwe vanokutranslatirai. And I tate you find ayewa handidi kufind another one. Munoziva izvozvo zvekunzi unowana mumwe. Ini ndanchitotaura nemukoma wangu Maivai. Ndikati Maivai zvikanzi tate unonyanya kutonga too much. Varume vacho vanogara here. Ndikati aiwaka. Ini ndiri celebrity kaina Maivai. Kana murume andidaka anotofanira kutoita zveucelebrity. Zvino ndazoona kuti nehucelebrity hwangu uyu hazvizoiteka kuti ndinzi ndakaroorwa muziye murume wacho. Ko kungogara hangu ndisina. Mese makungoziva kuti ndonzi Amai Bruce. Amai Bruce. Ndiye Bruce nembwa yangu. Tichadhonza zvedu nembwa yangu zvichingodhonza zvakadaro. English anotaura English yekuenglish kuendai kuenglish vane vanotaura English nandizive. Ndozoti zvekuEurope ndiri kuita English. Team yevari kuuya kuEurope ndiri kuita English. Kuno pano ndoita English. Ko zvadii?
ndasara nemboka ini. Saka ndoda kumboedhawo vakadzi vanosheyawo madifferent opinions vatiudze kuti ndotozonzwa umwe munhu wekuti hanzi ndinonamatira kuti murume wangu adzoke, hanzi nekuti ndibaba wevana. Saka unofunga kuti ukarambwa havasisiri baba wevana wakwe. Chashamisa pakuti warambwa iwewe havasisiri baba wevana. Vaenda vakunogara neumwe muvhitori iwewe musamutoko wasiwa. Havasisiri baba wevana wako here zvavaenda. Ndotobwira ndibaba wevana wangu. Chakazoti baba wevana wangu. Apa murume mumwe mutsvene-tsvene akakumiririra. Apa waigara wakadhandwa nababa wevana wako wakuda kunamatira kuti vadzoke ipapo. Hanzi gara hakuna. Taura zvako iwe small moyo. Togara nadhogi wangu ini. Togara nadhogi ende handipi stress. Kungomupa chikafu tobuda tofamba. Anenge achingotarisawo kumasaidi kuti mama ndikaona baba vaya vadzoka ndoruma garo. Ende unoruma Bruce hauiti. Unoruma ndakati mwana wangu wakanzwa vangodzoka kana kunoka. Mwana wangu ndakachema ini. Mwanangu ndakachema baba wako aenda ini. Baba wako akandisira kusura mwanangu zveshuwa here ningasigwe kusura. Mapiritsi andinomwa mwanangu haana kumira mushe mwanangu. Kanenge kangogara kachitambisa zvako muswe. Kachitambisa muswe kachinzwa mama kachitaura. Ndakati mwanangu ndakasirwa kusura iwe. Kusura munhu kuenda. Mwanangu ndodii ndoita zvekudizvi kanzi mama musambocheme. Musambocheme kana manzwa nomba mama. Imi munosiya makandikira murume mangu imoenda kubhawa. Mongoziyo kuti musarara ikoko modzoka nekuti handidi kurara ndega. Ini kana ndanzwa zvandikiya nomba yandikiya uyo bhawa. Tira ndokokawo kumwoto vanhu vandoziya muraini tinoda kumwa mupeta. Toti handei kuitira kuti paunodhakwa unoonavo vanozokudzosawo kumba zvakanaka. Wakaenda uri wega unogona unopondwa ikoko kune kuti imo muJerusarema matakagara munewo mhandu dzemuJerusarema. Kusura chaiko. Unorambirwa ende ndakazonakidzwa zvangu pamwe pandaikwirwa. Munhu aitoti ndoona munhu ari kutaura rimwe zita. Ndoti iwe uri kundikwira zita iri harizi rangu ndonzi Tatelicious. Skanza sorry. Ndandichifunga munhu yeye wandataura nezita. Dzimba idzi. Uzonzwa vanhu vanoti shinga Tatelicious. Ndaikwirwa munhu achifunga umwe munhu ini. Munhu ototaura rimwe zita reumwe munhu achindikwira zvake. Ko kumboda kumboedza kumbobvurawo magaro kuti anyatsopinda zvakanaka. Anongotaura iro zita raajaira remunhu iye. Takabva tatendai. Ndipewo malove nemalikes naye mvedwe. Naiwe gugunyoni dzimba dzakaoma idzi. Unoti ndiwo uri kukwirwa apa ingoriburira ko riri kuyuzwa asi pfungwa dziri kune umwe munhu. Ndo zvinoita dzimba idzodzo kana dzimba dzasvika paextend yakadaro munhu unosiya. Amai mwana ndaiti ndakagara ndomboda kumbopfekawo kaya tukunhuka ndichipfekawo zvandinoonawo kamatv nekufamba kwandinoita the whole world Europe yese nechichi ndichimboona zvinoitwawo nevamwe vanhu vanoita spice up. Ndapfekawo kati kunobatirira tikuya tichimboita roleplaying. Zvikanzi ibhodhi yako inosevesai. Hauna zvimwe zvinhu hazvizi zvekupfekwa nemabhodhi enyu aya. Unonyara. Apa ndiye munhu waunenge uchitiwo switi. Asi chandakazotambira ndechekuti kana munhu achikudza chokwadi, tambira chokwadi. Vanhu musambva manyanyoti chokwadi achitambirike. Tambirai chokwadi kana munhu wako akuti hazvichaiti, hazvichamiri mushe. Ini ndakabva ndamboti iyo yekusura ndakabva ndaenda kunoona chiremba wangu weARV. Ndipewo malove nemalikes. Malove nemalikes. Ndakabva ndanoona chiremba wangu wedzi. Ndakati kweimi hakuna umwe mushonga here kuti ndisasure. Tukanzi kana uchimwa mapiritsi edzi nyoka dzemumatumbu dzinoti kakudhambei. Ndosaka uchiona kakusura kaunoita hakana saini unongweri kana wauya musuri ungoti chuvha. Musuri wongoti mwa. Changa ndakazonakirawo zvangu kana muchazosanganawo naye mumamana. Handinambobvira hangu ndakabuda tsete. Ndo pandinotenda ipapo ndandiri extra clean. Asi kusura body amen. Saka ini ndo zvandiri kutaura izvodzo kuti munoziya dzimba dzamunonzishingirira. Vanhu vari kushingirira dzimba dzinorwadza. Ini paakabudaka because ndaimudhonza kuti usaendekani. Zvino ndichati chiko kuna Shumba. Ndichati chiko kuna Ivoni natafadzwa. Yawekaniwo vane varume ini handina. Mumba medu ndindega ndangosara ndisina murume. Vamwe vese mukomane murume, mutwinane murume. Ini ndazotaurawo natafadzwa musunono. Tukanzi nai Tatenda. Wakanganwa kuti iwe uri hure here.
unoziva kudzikama kwemahure nekudzikama kwesu isusu vanhu vasina mbobvira takaita chihure kwakasiyana. Saka iwe uchitotendawo zvako kuti watosiyiwawo uri mupenyu. Mahure mazhinji anosiyiwa aurayiwa. Ndikati unoziva ndandisina kuiona nevhizheni iyoyo mwana wababa wangu. Ndakabva ndamudaro tafadzwa. Ndikati zveshuwa imimi iyoyo naivhona muzi mahure kaimi. Ini ndini njapisi yemumba. Saka dhuze kana imba yehure inongoshamwa kumwaya ndorani yego ndorani ne biritsirani specially biritsira ndazomwa iri ipapa ndakunyazoita PO box yekusura chero ipapa nganchitamba apa ndokunga ndasura kana ka 10-15 times biritsiri rinosura ezvinondichambotyi mumba mune ini na Bruce. Saka chero ndikasura Bruce unongo kanzwa kachi kachidairira musuro wamai zvimwe zvese zvisina basa. Zvimwe zvese zvisina basa. Asi dzimba kuoma kwedzimba kwakangoma isu ngatimbotauriranei chokwadi. Dzimba idzidzi vanhu vakagara mumba umu vanokuudzai kuti it's not nyore. Isusu tozoti aiwa vari kugona kudziumbiridza makorokoto. Rambai muine varume venyu vakadzi venyu. Ko vabuda mudzimba, what's next? Shuwa oro vabembera here kuti inini angu anotodzoka. Makuno westa mari muchienda kunana bhanda nekunana muchifunga kuti murume anodzoka. Ko kungozvigarirwo zvako iwe hauziura una kufanana na Tatelicious. Unogona kuti wana umwe munhu anokuda nekusura kwako ikoko nekuita nezvauri izvozvo iwe mabhodhi. Ndaimva ndanzi dumbu rako haritomboitei. Dumbu rako haritomboitei. Dumbu rako haritomboitei. Aimva atotaura izvozvo. Dumbu rako hariitei. Hanzi why can't you be pane umwe musikana wekubasa kwakanakawo zveshuwa. Hanzi why can't you be like Ningi? Ndakabva ndatoziva kuti imba yangu yaparara. Imba yangu yakaparara gaichambotsvaga kambo kamashawo munhu mumwe ndizombokaridza imba yangu yaparara. Zvadirwa chimusuri izvi. Hazvisina kudirwa jecha zvadirwa chimusuri. Kudirwa chimusuri ndo pandinozoti kune wese anenge achida kundikwira. Zivaiwo kuti ndiri pamapiritsi wedu we. Zivaiwo kuti ndiri pamapiritsi eAIDS. Musuri uyu unongondibata. Musuri unongondibata. Ndasura handina kuzviapply. Ibiritsi. Imi paiye uchidzei papo. Nai vedu we. Ini ndeichitaura izvozvo vanhu ndandakusuwai ndipewo malove nemalikes. Malove nemalikes. Ndo ndiri kuda ndichimwa zvangu Fanta mangwana kubasa handimwi doro. Ina handizaukaholikini. Handingamwi doro Monday to Monday. Ndanyanyoita se chiro iyo stress yekuramba kwacho. Unobva wanzwa ndakamba ndanzwa zvangu nemwe mukadzi murungu so wandinoshanda naye muoffice. Zvikanzi Tatelicious, you should go and get help. You need some medication for depression and anxiety. Ndakati bastard to get away. In Zimbabwe, you think I can go and tell my mother, driver wemarori, kuti mind ne depression, ndiri kuda mapiritsi. Vanotokudza kuti mari iyoyo yakuda kuenda kunoitisa depression iyoyo. Imari yanchatumidzira kumusha kuti vanhu varime. Tisataure zvedepression izvo. Kana warambwa isi ndo zvatinoziva pachishona isu. Kana pachiAfrican. Vanhu takutoda kuti unozadza mahospitari evarungu. Depression, anxiety. Tinozvizira kupi izvozvo. Otonzwa munhu wokuZimbabwe ndiri depressed iyo hakuma diaspora ndiri depressed ndiri kumbomwa zvedepression. Uri kuZimbabwe waiziva chinonzi depression iwe? Waitoziva biritsi remusoro kana refuru. Izvino makungoti depression iwe uri pamapiritsi eAIDS wakunozvinyandaura nemapiritsi edepression. Immune system inobvaruka. Tosura zvangu ini. Hanzi Tateh for president. Yo queen is here. Queen wenyu wanga makamirira ndiri pano. Ini ndotoshaya kuziva kuti vanhu vekuAfrica vanotozara muzvipatara zvechirungu kuno kuchinzi uri kukamurirwa mapiritsi edepression. Waiziva iwe uri kwasadza? Waiziva here uri kuchirumanzwi iwe? Chinonzi depression unochiziva? Kwabhora kune depression. Vanhu vanotoda kutozvichamisira vauya kuno kuchirungu. Depressed. Akaenda. Ndakuda kumboedho vamwe vanhu. Engineer, I see you, my dear. Warambwa. Usacheme zvako iwe, taura zvako iwe. Abigero. Kana warambwa. Ini ndakarambwa. Nicholas, I see you, my dear. Ini ndakarambwa. Ini ndaifariroka. Iyo mazuva ewo ndandamiriwo zvekuita kumbopanze izvi. Unenge kungoziva kungoti maburi aya ndaababa. Adzokawo kubasa kubika. Aiziva ndobika kuwacha nchidii. Ndoda bedroom andaimba ndambounzo kachokoreti zvandakudzidzisa izvezvo chimboti panombozorwa chokoreti umanyatso omboisawo kana caramel
wozonzwa munhu adya avarairwa ochitanga kudedzera rimwe zita remunhu. Ndombofunga kuti ndakambotanga ndichati asi is this the name you give me in bedroom? Role playing ka ini ndakabva ndakuti I will call you Denzel. Zvikanzi no, this is not the name I call you in bedroom. This is another name of another girl. Sorry, I think of her loudly. Amai, unokwirwa munhu achifunga umwe munhu. Idzimba idzi. Apa ndakachata muchato chapter 37. Wakanetsa muchato iwo. Asi mubedroom mune makafa. Otonzwa vanhu vachitoti shinga. Toshingira marara iwawo. Hanzi vanhu vakako mama iwe. Hanzi tate, ini ndiye chikukudzai asikana. Imi mozoti Tatelicious rwira imba yako. Pedu ndorwira munhu anga kusaona kuti inini ndinokwirika. Munhu aitoona umwe munhu wekunze kuti anokwirika ndandisiye zvangu. Ini ndigomboedzawo ndigoedza zvese ndichiona pane chandaisirira Playboy magazini aya mabig brother ese kuno kuEurope nekuAmerica ndichiona ndichimboona kuti nechigeneration chamanje manje vanozviita se amaiwe kana murume afunga kuenda anoenda. Pano pakangobudwa pano ndikangochema kusura munhu zama pamumba pandaimbosura ndaizvirwa ndaikochwa chipakira so ndoturi kusurire ndaikwerekana nazvipa chipakira ndakaturi kusurire munhu anga aenda akawawa kuti ukasura uri kuyeuchidzwa kunzi wasura. Pakusura apa ndopa paine nyaya kusura apa ende zvikwaiwonererwa nekuti ndaingosura pachikwirwa ndakazomubva tasi ndakaroiwa kana ndiri kungosura ndichikwirwa ndiri kungosura ndichikwirwa hinda waingodzwa kamwe kana kuti oshinga zvake iwe oshinga waunyasona kuti atsano vari kunowirwa. Amai inini ndiri kungokuudzaiwo zvakaita kuti ndizosara ndiri panapa ndiri ndega nembwa dzangu andimapona ini nembwa dzangu ndichisara zvangu nabhurusi wangu ndasara ndega mugomo. Apana kana kuti chiisu tunenge tichingokudza isi zvazviri. Ini ndoda kuedo my trio king I see you my vangu thank you for joining. Ndiri kumwa zvangu vanhu vanozoti ndinomwa doro Monday to Monday rega indiswededze table tafura kuti vanhu vaona ndiri kumwa Fanta exotic. Handimwi doro every day nekuti mangwana kubasa iFriday zvayo asi mangwana ndiri kushanda ndenjishanda. Hanzi inonzi kwefi imi kusura kwacho imi iwe lora iwe unoshaya kuziva kuti masuriro ipapapa ndazotaura hangu takaenda kucoffee weekend yapfuura iyi nemusikana wake munyowani nekuti kucommunicata tichiri kucommunicata zvedu ndakati asikana musazosure ndewechirungu zvakanzi ani I don't eat too much. Kutoona kuti vanhu vanenge vachitokutaura kumba kwako kunzi hanzi aidyisa saka ndotedza kudyisa ini ndichimwa mapiritsi eedzere ani ndine edzi HIV kai ndofanira kudyisa and iye musikana wacho akambva ati I don't eat too much so I don't fat that much. Uri kutoona kuti vanhu vanenge vachitokunyeya kuti raidyisa richisura asi munhu akutokangana kuti ndakamuitisa celebrity ndakamuitisa celebrity amai mwana musikana wacho yeye aripo zvechu aripo musikana wacho yeye slim slender dumbu apa utomboona kuti pane dumbu apa munhu akatoita vana 3 but autombooni kuti pane dumbu vanhu vakaumbokawo zvino ini ndosiya biritsi rangu redzi nenyaya yekuti murume aiti imi ndisiyei manini ndodzokera zvangu kunouraini ndaichitotaura nemukoma wangu Ivhoni masikati ndikati Ivo business rechihure ndakatovhura pane maminista manyowani akapinzwa mukabineti ndakatovaudza kuti am open for business pamunoya kuEurope tutoswera zvangu ndichitonyengerera vanhu vanoda maZimbabwe naanoda vakadzi vane matumbu unobhambirira uchikwira zvekusura izvi don't worry ndinokuisai ma-earplug mumino ndinokuisai makotoni hamumbozvinzweni ende kana mandibhadhara futi hamundikwire kausiku wese saka handizonyasosure zvamunyanzwa munongobhadharawo ka2 minutes nzamai ndega kusiyiwa ndega mugomo ndega Kiswahili or English. Kiswahili I can speak. Kiswahili I can speak. Jambo yako budi jambo yako Mungu akushaidie. Kiswahili I can speak but English no.
yes muwhite muwhite ukasiyiwa uchinzi pane umwe mubreak unozvisungirira muwhite muswedish asi inini ndingato hanzi the boss lady. Thank you so much Sabina Mazhandu. Imi ndenichikuudzai zvandakasiyirwa vanhu munozoti Tatelicious chi ari kutinyepera imba hainyepwi nayo. Ndopandinozokuudzai paya kuti maitiona zvedu muchato wangu zvangu inani mbofe ndakaubvisa paFacebook nekuti muchato wakandifadza and it's the first transgender wedding in Zimbabwe. Saka zvinhu zviri historic zvakadaro hauzvibvise zvinongoramba zviripo but kurambwa kwakangoma asi what's next? Shuwa ndogara ini ndichinzi ndiri kungokabira mapiritsi edepression nekuti vese vakarambwa kumamisha uku kuna naNigeria kuna naUganda kuna naZimbabwe South Africa vanowa mapiritsi edepression. Chashamisa muEurope chi otonzwa doctor achiti kabira mapiritsi edepression kuti kwaitei kunokabigwa mapiritsi edepression. Move on with life, get on with life. Ndoda kumboedhawo vakadzi vakarambwa vambongondiudza yes unogona kuhaidha kufesi yako but ukahaidha fesi yako pane vanhu 1000 apa dhuze pane vakomana vachatozvokuinbox vada kutokurora. Saka zvekuhaidha mafesi izvi zvine maadvantages nemadisadvantages. Isu hatisi kutaura nyaya dzebonde, tiri kutaura nyaya dzinoitika dzeupenyu. So I don't expect kuti munhu auye akazvihaidha fesi ngaatauriwo experience yake kuti tate pandakarambwa ndakafunga zvakadai. Mumwe munhu hanzi ndinorwira nekuti ndibaba vevana vangu. Chero vakakuramba vanoramba vari baba vevana vako, hapana zvinochinja. Inini Bruce zvangu custody ndeyangu ndega nekuti Bruce ndakati zvaangabva atore zvese Bruce anosara ari wangu. Yes, I tell you as it is hama dzangu. Kusura munhu wese anosura asi kwangu. Amaiwe unosura unoziva kuti unosura zviya bedroom rangu kamubhedha uri kumusorosoro unonzwa musuri uchibhamba pasi kuti putu. Ndakati regaende vakadzi vakarambwa muri kupi ndimbokuedhawo ndimbonzwa chero vasina kurambwa vari kuda kungopo advice yekungoti kune vanhu vakarambwa. I know kuti it's not the end of the world you find someone. I don't want to hear that. We want to hear what's next. Moving on strategies ndo zvatiri kuda kunzwa izvozvo. Hanzi I like you because you don't hide, you tell us about yourself straight. Ini handihide chamunenge manzwa munhu kandibvunza ini ndokuudzai whether it's true or lies. I tell as it is. Ndakambokuvinyepera ichingwa chisei ndinokuudzai sezvazviri. Your Queen Sekuru Tateh, your Queen of Entertainment, I'm here. Ndikaza kufadzai munofadzwa nani naye vanhu vepaFacebook? Hanzi napritsi zvinotyisa zveshuwa just hanzi hapana zvinotyisa. That's very true. Hanzi add me gandimuadd uyu mira ndikuadd Messi Munyira uri kuda kuedhewa. Timbonzwa kuti Messi uri kuda kuti chii? Meme mira tikuedhe meme. Timbonzwa kuti uri kuda kuti chii meme? Messi yatinzwe rega ndiswededze chiya ndinyasozokuona nepakona. Accepta Messi. Timbonzwa kuti uri kuti chii dia? Accepta dia. And yes kani Messi. How are you, dear? Really say, sweetheart. Uri tamisiriwe shamwariwe arambwa ana kunetwork iri kuita seiko Messi? ndiri paNamibia apa handisi kutoziva kuti chiri kuita serega ndione kuti wifi yangu iri zvino ndokunzwa seiko wifi yako ichidaro naidia? Ita add zvakare buda udzoke dia ndiadd ndokuedha futi. Wifi green button papa yaka iripo green button panga paripo but haana kuda kuedhika. Hamene kuti yinda saka ndadzikisa kuti awi vari kuda kuedhwa vamwe ngavauye. Edhu mumwe timbonzwa ndezvekudawira naizvi ndambonzwawo kune vamwewo vakarambwa. Timbonzwa hanzi Edna Gaudenzia ati Edhi
Uri piko Gaudenzia iwe Gaudenzi. Gau ari papiko Gaudenzia. Gaudenzia ndichakuoni pano. Gaudenzia uri papi? Gau mira ndikuone. Ya ndakuona manje Gaudenzia. Ndakuona. Ti Ede ndrakukubringa Gaudenzia. Uyatinzwe Gau. Gaudenza. Yes, Gau. Yes, Tatenda, zviri sei? Zviri right. Taura nenkofesi iri kupiko Gaudenzia. Yellow ya ndakunyatsokunzwa. Kofesa tisikuona aiwa fesa ndidi nayo. Unoziva kuti chii zvako Tatenda kazvikurambwa izvi kaizvi hazvitomboshamisira unomboziva, saka pressure zero kana uchinge wangorambwawo ndizvozvo, but I think ukaita zvinhu zvaunofunga kuti zvinokwanisa kukubatsira iwewe, because vamwe vanhu vanochema, vamwe vanhu vanofara, vamwe vanhu, you know, we've got different ways dzekuexpressa nadzo mafeelings. Vamwe vanodhakwa. So the most important thing is just to do what makes you happy. Zvinhu zvekuti unokwanisa kukanganwa about it. Yeah, sometimes it's really difficult kuti uite get over it, you know, but then you get there. Ndakamborambwa zvangu, yeah, like it happened, but right now I'm in a marriage nditori nemwana wangu zvangu, but you know, we all have been there. Iwayo mastatement manje unomboziya, because munhu anenge inzwa unzwe tate, iye ndo zvaanenge ake akutaura, but deep down anenge achinyatsoziva nyaya yachona kuti ichii chaizvo chaizvo, you know. Pamwe munhu anenge asinotombobvira akatokuda from the word go, saka zvinonetsa manje, because pane zvimwe zvinhu zviri sili zvekuti unoziva tate, pane mamwe mastatement kana ekuti munhu anotaura kuti zvoni ndokuda but I can't be with you, like really, like seriously, munhu anenge asingangokuda chete. Munhu anenge asingatombokude, bosi kana munhu achikuda zvese izvozvo haatombokwanisawo kuzviona. Ende wai munhu akuzozviona nhasi, pesa pakambotadza here kuzviona, bhodhi yakazotanga kuiona izvezvi here. Aiwa, kana munhu anenge asingatoda, but munozoti manje ukatorambana that kind of a person, it's far much better kutaura chokwadi pane kuti unge uri mutoxic relationship yekuti munhu, because zvese zvaanenge achingoita zvinenge zvichizongodzoka kupoint yekuti, ende unozoti hapana chinhu futi hapana, handibelieve kuti munhu anokwanisa kutaura kuti handikude because of this. Izvozvo zvekuti munhu anongokuudza kuti zvonizvo I can't be with you, like someone, I cannot go into detail, but still anongotaura kuti I can't be with you, like mareasons. Ndikatongoona zvadaro, inina usually I used to run fast ndikangoona kuti zviri kutonetsa kana kuti chii, kana kuti aiwa, ndine murume wangu hangu, it's actually fine, we are happy. What's it, Tate? Alright, tichagara nawo mudzimba, toregedza umabudi. Thank you too, Tatenda.
gaudenzia uyo anga achitaura akati ndakamborambwa asingane mumwe tatamurudza kuti ndaasazotiburitsire mapictures evarume vake because pafacebook pakazara vavengi mhandu tikuda kuedha umwe aroda kuratidza face izve vanhu vanouya vakaviga mafesi ava hatizoziva kuti vanhu chaivo here kana kuti munhu unovigireiko fesi unovigirei fesi unovigirwei ini ndinoda kuti senge apa ndisvikana kutombotaura zvebonde kana zvinhu zvinonyadzisira tiri kungotaura zvinhu zvinoitika muupenyu day to day munhu anobva aviga fesi unovigireiko fesi ichii next maungira asezvino I think maungira muchanzwi uyo anga akaisa loud anga mheno zvakaina anenge anga achindinzwa paredhiyo here kana kuti pai saka maungira acho anenge achidai munhu wongobuda achiisa mapikicha emaningi evarume vake isusu vana tate hatina varume unofunga kuti tinenge tichifara nazvo unofunga kuti sound tate maakundinzwa mushe here zvinozvo unofanira maakundinzwa mushe yasei sound inofanira yabho manje sound inofanira yabho nekuti kora sound yabho manini sound hamuchandinzwere malavu nemalikes tioni kana maakunzwa sound vanhu vari kungoti sound hamusi kundinzwa here imi vanini hamusi kundinzwa here hanzi mastika here moms handinambostika mwanangu ndiri kumwa fanta ndogostika nefanta here naye mwanangu ndastika nemapiritsi manyowanaya mapiritsi manyowana anondistikisa hanzi sound is okay now thank you Tafi hanzi sound is okay now yes ndipewo malavu nemalikes malive nemalikes toda kumboedhawo vamwe vanikamuonero kavo uyo ari kungoti hanzi mastatement uyo haana kunyazoda kuti munhu akarambirwa munhu kana anga akarambirwa kunhuwa mapwa munhu kana anga akarambirwa kunzi kumba kwenyu kune nhamo nyasotaura pakazara vanhu ndokubatsirika kwaunowana iko kwauzoziva kuti pavanhu vari panapa unozowanawo munhu anokuda ndipewo malavu nemalikes zvino unoviga face ino handazvishayi kuti munoviga face dzenyadzioneke chii kuvana gaudenzia unobva waviga face yako haioneke chii makutonyara nepamafacebook magumbo I see you magumbo ugare nemurume wako murungu uya kumateresi musaposte mapicture magumbo pafacebook pane varoyi vanotyisa akambopagara vana nhingi uya aindida uyo haana akanambopagara 2 days muchato 2 days aenda ndangosarwa imba yangu nembwa kona to kona uri kungoona mvere dzembwa helele kona to kona mvere dzembwa kona to kona mumba maimbwa wana baba zvakavamakani vana gaudenzia vana vavarume rega ndiedhe esinati esi rega ndikuedhe muonewo pavhorimu apa vedu vevhorimu dzenyu idzi vhorimu idzi Sekuru Fatso has joined. Thank you for joining. Na esi uri papiko esinati we hanzi dringi itashoma mapirisi andinomwa acho heavy duty saka ndakasatomwa dringi kudai ndinozviitira manyoka pakazara vanhu esinati rega ndikuedhe dia esi uya accept abvisa makeup saka gaudenzia wakabvisa isi tinomboya vanhu tisina mamakeup pakazara vanhu kana wakangoshata kagaudenzia wakashata dia zvinogobvisei izvozvo voisi yako ndoratei chida iti first chero yakashata hazvina basa gavo ukatotaurawo zvako zvekushata kwevanhu takashata takawanda dia asi wakashata uine murume zvako isi takashata ugoti kufuta ugoti kusura nomurume zvinhu zvese izvi pamunhu wani hanzi nasunga Peter Xavier ed sunga rega ndikuedhe sunga mai wezvangu isi toti kushata toti kufuta toti kusura zvese ndatotanga kusura so kana paine vambonzwa kampe kanongoyekaneka asi kusura kachikuno hello Hello. yes zviri sei Hello.
Yes. Hello. Zviri sei Tsangamidzi? Hello. Yes, ndiri kukunzwa dear, zviri sei? Angoya achingoti hello, kari murimo kamukomana akashata. Vakomana hapana anonzi mukomana akashata, vakadzi ndo vanonzi vakadzi pane akashata. Zvino vakomana kana makuyo murima futi zvinhu zvacho izvi. Zvakaoma. Vakomana vakuyo murima nsikikitata soka. Isu toti kushata, woti kufuta, woti kusura, asi kusura kunombotinakidza. Ndosaka ndisingazonyanya uchemi nekuti paunosura soka ameno kane kafeeling kanongouya kati kanongouya so kafeeling kekusura. Zvakaoma kani. Iwe taura kola good night nice zako kola anongouya hello naye kola. Naye tatanoti kutombonzwa opinion yekubva kune mukomana zvinokola wacho tsanobaya izvenyu muna nyaya yenyu. Hanzi in darkness sorry kose usina kutaura naiwe asi hautauri shona. Naye zvako kwira mumuti. Hanzi you are hot. Thank you so much. Zvino vanhu ndiwe kupi kweyanoti you are hot. Mazvano ndaudhira neyo kuZimbabwe nekuti vekuZimbabwe akandinetsa ndinorowa zvibhakira. Masati sikumboita kana zvezve. Vekuvarungwa vanonetsa kuti ukangomurova chibhakira hwana anogona kufa. Zvino kumusha mukadai munokinditsana. Kana ndimbotsvaga songo. Ndakamirira haroda kuedwa. Tichimbodhira. Kungoonererwa chete. Tinokinditsana. Kubhatirira kutoti low. Reimwe phone hinda. Henge isiri pachaja pesa. Naimi vedu vechigo. Mafona. Naimi vedu unogara usina moto. Malavu nemalikes kani Queen wenyu auya unga makamirira. Hanzi network yatiza. Hanzi chimira chimbondipaiwo kani naye vedu. Chimbondipaiwo vanhu vari kuda kumbotaurawo zvine musoro vasiri kungada kuiga mafesi avo. Ini ndinotonesekana. Imboridza zvangu mashawa munhu mumwe mbereko yakaramba. Mbereko. Another man is dead. Kumaadresi acho. Uzona vanhu vanongotanga kuzondisira mameseji ndauya palive. Panga ndakanyarira pesa maidi kundisira mameseji. Nhasi makuda ngosotanga kudai. Aipondera chwe.
Jaden's mommy died. My phone now I don't want to Queen P Marcus. Man, don't have any kind of mama.
Hai, sinotaridza zviripo izvo. Vari kuda kuendwa ngotumo advice. Ini advice yangu ndeyekuti ndakanotsvaga pet. Ndakatsvaga imbwa. I moved on, I'm glowing. I am a queen, I'm a celebrity. The people need me. The people need me. This is the done. This is the gun. This is the done. Tetekaniwe uri wako. Akapanda kugaridzira zuva. Facebook tiri hama dzimwe tetekanidzura. Tirega zvako munomona. Let's move on. Let's entertain people. Kutukana hakuna PO box my dear. Handemberi nelife. Kama ndikazuva ndadediketera zuva wangu. Ndakatukana zvakapera zuva. Handemberi nelife dear. Let's entertain the people. Facebook needs that. Mwana wa baba mkaniwe. Tetekaniwe uri wangu. Tetekaniwe. Kama tetekaniwe. Mwana wa baba kama udesile sipo setina. Uri wangu wero pajulewe. Ukama ubisele sipo setina. Uri wangu wero. Zvakaitika zuva bane. Let's move on with life, my dear. Entertain people. Zikawira mkanawe, pasedi vatoi. Muswena motinotema na ininewe. Muswena motinotema. Malai. Ndokwadiko na ile dwe. Rupera kore kutukana. Aiwa rigaisiye matango. Takatokura. Queen, where are you? Queen, where are you? Wake up. Hey, wake up with that away. Wake up with that away. Wake up with that away. Wait. My love, my life. My love, my life. Wake up with that away. Wait. Wake up with that away. Wake up with that away. Wake up with that away. Wait. My love, my life. I'm glowing. But I'm still having that thing. I have that thing. I'm glowing.
fara zvedu nai. Hanzi you go girl. Imi vanhu muri kupiko tichimbo edhana tichimbofara. Hanzi Queen P Marcus. Queen maakuda kunyaso accepted. Vamwe vanhu vanongozonzi edha vasiri kuda kutopinda zvamudai. Dorothy Dot. Liam Henry. Hello, Liam. Hello, my dear. I'm Vava. Handisikuziva kuti vari kungouya. Nailiyayo kwamanyawo. Uri kungouya 2 minutes wobva wenda. 2 minutes wobva wenda. Nai vedwe in zvinhu zvacho zvinobonzwa hangu music. But serious anoda kuedwa ndo vando. I'm glowing. I'm glowing. 2 liters here. Panda ndakopedza. Nemvura yangu. Yangu imvura. Ndinokoti kana ndabvagondiremera noti nai mwanangu. Naiwe unosmaiwa kwesingu manda. Malai malai. Alia hapana green button up. Hapana green button. Kuti chobani. Asamoza kuti chobani. Chobani tado chobani. Chobani tado chobani. Iwe manaiwe. Iwe unotengesa nevanu. Manavne malaite. Vari kungoti edhava pana chekuedzekapa. Your queen wants to add you. Yes, Godfrey Matanga, I see an add button. We are Godfrey. Godfrey Matanga. Godfrey. Nai zvanhu zvacho zvinenge zvireshe zvoti ed ndaedha wodumbutsuka naimi vanhu makati dzirimo imo chaimomo dziri makuda kuti ndichitangana nemi manje zvino ndikazotangana nemika nai vedwe vanhu ndiri kungoedha wodzumbunuka ed ndodzumbunuka ko muri kutadza kungoedhekawo muaccepte zvakanaka ke ndimbotiraya bibiana tikuedhe zvakwe Queen Tatelicious, Queen of Entertainment. I'm here and I'm here for good. To stay, to entertain you guys. Hello, Bibiana. Hi, Sisi Tateh, how are you? Thank you for joining, my dear. And you have quiet and one watching the What right? Did you go, dear? She did say. And did right, uncle? Taura things go. We want to say when you don't move on, say when. You are looking amazing, Sisi Tateh. Imimina Bruce Ravemchimanya. Thank you so much. Nemboga yangu as kurambwa kwakangoma kusiwa kusura here nai vedwe. Kurambwa zvinoshamisa here mazuva ano. Chichinoshamisa pakurambwa Sisi Tateh. Ndakachata December kaini ndikarambwa April. Hauoni kuti zvazvo hazvina kunyasoti JK. Mama chitodi Sisi Tateh, todi. Ndanga ndati kanhai vedu hamuone kuti vanhu patinoposta pamafacebook tinozviwanza tomboita tichimbodzidzora kuposta zvese zvemumba nekuti hatizozive kuti vari kuzviona vari kuitei nezvavari kuona. Ndo zvacho. Mataura semunhu mukuru ipapo. Handitika. Wawengi. Pachitoko toti wawengi. Wawengi. Wawengi wanotisora. Kwewe tudzo wakamborambuka here? Ndakarambwa ini. Wakazozvifambisa sei kwewe unenge uri kublinga iwe? Ndakazongomhanya nemujama. Saka ndo ndikumhanya naye zvinezvi. Mujama ndo murasta. Mujama wekujamaican ka? Mujamaican. Iwe mavideos ekujamaica aya vanotamba vachikwira munhu uri kuponda here iwe? Ndinogona unofanira kutodzinza
kutodzidza zvamaita zviya dzimwe nguva ndosaka ndichiona mavhidhiyo enyu chimboona kuti munokoira sei saka ndingodzidza kukoira from wakoma vangu mati zvako mujama wako uyu ava vejamaica vanokwira musati ndinoona mavhidhiyo ndofanira kuzomboenda trip yekujamaica. I would love to take you Sisi Tateh. I would love to take you. Handizodi kuti pandinofa ndibhokisi rangu ritadze kusimuka nenyaya yekuti handina kukwigwa nemujamaican. Ndo zvacho. Aiwa munofanira kutoenda nemi. I would love to take you. Ah, thank you so much, my dear. Mashoko ekupedzisira unosiyira kune tuvana tudiki twarambwa kuti unotuti chii dear? Aiwa Sisi Tateh, you're doing a wonderful job. Focus on zvamuri kuita around the world zvekusapota vanhu vane ma-illnesses. Focus on your businesses. You've got so many businesses that you're doing. You're doing all the wonderful things. Love will come to you when you are not looking. Those are just Sisi Tateh, but keep doing you. That's all I can say. Oh, thank you. My love, thank you so much, my love. Okay, bye. Oh, she was so sweet. Hans, keep doing you. Hans, keep doing you, sister. Don't stop. Keep doing you. Keep doing you. Iwe Jackie, kushata unogoti kola transgender ndo zvakudza. Ndo zvakudza kuti kola mu transgender ini time sheni. Munhu yama kutaura zvamusina kuswera wambobvunzwa kuti uri chii here naiwe. Vanhu vanongoya vachiropocha panhingi pangu. Airini Shamu arikuda kuedwa. Vanhu vanongoya vachiropocha. Vanongoya vachiropocha hanzi transgender ambokuudzayo ndiri transgender. Chiro akaita transgender ndaasekuru wako. Naiwenwe. Vanhu munotobvunza zvisinei nemi kutaura zvekurambwa nekurambana. Munhu akuti kwagwengwa. Zveu kwagwengwa wabvunzwa nawo kwagwengwa. Kwagwengwa. Munongokwangwandara zvemanga. Yes, now I know I don't share too much. Ndinongo share my sex videos angu because my Facebook azangu anoda shirodzi mavideo yangu eshura ndiregedze kwaunza. But ndikazowana munhu aiwa chamunzi. Totosvika pakuchata nekurambana futi musina kana chamuziye. Nekuti Facebook avadi kuti ufare. Facebook avadi kuti ufare liyarika. Hello my dear. Aripo here kola. Kola hello. Kola. Kola hello. Kola stick. Zvinomunouya stika zvavo vakuda kutotunda. Otunda vachida unzwa rega ndide vamwe vari kuda kuedwa zvavo. Dorothy Doti, I'm adding you, my dear. Dori, my love, my likes. My love, my likes, my love, my likes. Depay my love, my likes. Your one and only queen. Queen when you are munofarira. Nah, kwangwengwa. Hey, kwangwengwa. Ambokudza kuti transgender. Pinda mshida ngotaura zvamusina kuswera. Dorothy Doti, accept kana Dori iwe. Accept I can never do it. Accept kwangwengu. He kwangwengu wants what kwangwengu. What cost kwangwengu. Mango got just black and white. She dresses got black and kwangwengu. I want a kwangwengu. I will move to the kwangwengu and then. Thank you, Stacy. Nai nakai. Zuva chirongwa chevanhu vakarambwa ichi zuva hana kurambwa zuva nemurume ndoda kukonzwawo yevanhu vakadi vanhu vakarambwa asi kana aine zvaari kuda kutaurawo zvake ngauye tinzwewo zvedu kuti anoti chii kune vanhu vakarambwa ngauye zvake kana aripo zuva akachida kuedwa iye haize kutukana kai ngauye zvake anouya zvake anoedwa pane chakamboipa tonzwanzi network yangu adori manetwork enyu gara ika makaita kuti aite mushe nairedwe zvino munogoya nemanetwork asingaite nyaunyau. Hands take out the dress iwe ndinoblokwa mani account yangu yange yakablokwa too much kare ndakaita ndofunga about 2 months ndisipo. Hands best statement of 2018. Thank you so much my love my likes. Wakungonzwa vanhu vese vanongoti my love my likes. Nai munhu ukangouya unge munhu wese unongofunga kuti mutransgender. Haona wese kwangwengu kunge pamuromo pachamera chikwangwengu
Chigo chichi. Hanzi chinguru ndati Ed. Aiwe Tembi yanga isina chegreen ndikati chikuedha izvozvi. Yanga isina chegreen. Unobva wanyanyochemera kuedhwa uda kuti chii naiwe Tembi. Ngati kuedhe kwacho. Ndikati kuedhe Tembi. Tembi, I'm adding you, my dear. Tembi we. Oh. Homeboy Richie, I see you guys. Rich boy chaibva ndiri kukuona dear. Chiaccepta kana Tembi ndakuedha. Chiaccepta. I love you too, more my Fari, my Charlene. Hello, dear. Penga udzoke. Penga udzoke chaiye. Oh, tata bisa ma makeup. Tata bisa ma makeup. Anyway, how are you? How are you? I like zvawakapfeka nhasi. Yes, zvine hunhu, but hauna bra. Harina uri mumba. Harina uri mumba. Anyway, mai vangu vaigara vachiti ukarambwa haunyorwe pa forehead kuti wakarambwa. You still walk around looking the same beautiful person as you were. Iwewe chete ndiwe munhu anenge achinzwa mumiri wako nemwoyo mako kuti wakarambwa. Inini pandakarambwa ndaibhurwa pamberi pevanhu, ndaitukwa pamberi pevanhu, ndairohwa pamberi pevana vangu. But I tried to look for help kuchechi, to my family. But you know what? Eventually, I got the courage when I turned 40 to leave. And I left. I came to the US. I was depressed for about a year. But like you said, Mulango, there's no such thing as depression. But I was very down. But I thank God for my two boys. We lifted each other up. I prayed a lot. I cried a lot. Yeah. Dear mwana wako, yeah, because in I would not be where I am. But because of those two boys, I knew I had to get up and work. Takatambudzika patakasvika muAmerica. Takagara mudzimba dzevanhu, tikarara pamasofa evanhu, tikarara pamafloor evanhu. But God is... you know, if I were to tell you, pane nguva dzandakambosviba kunge pasi pepoto iri pamoto nenhamo. Yes. But do you know one thing that I still thank God for? Especially mai vakandichengeta ku California. If she had not taken me in, I would not be where I am. So nyangwe vakandidadira, nyangwe vakandituka, I still give that woman respect. Yes, I had a roof over my head. My kids were going to school. Andina kurara ndine nzara. The roof over my head, not under. Yes, over my head. And then ivo baba vatata siya vari ku South Africa. Vaimbotumirawo tumakobiri kana ndatombokumbirawo. But eventually he stopped sending me anything. So ndakaubatwa nemweya wekuda kumuunza, but akaramba akandiudza kuti even if I was the last woman on earth, he would never get back with me. But chinondishamisa after adaro, they troll my social media pages. Then voburitsa makuwe kuti he ndine mwana wandinaye wandakaita kuno kuAmerica. I don't have any other mwana.
ndine vana vangu 2 vakomana ivavo, and by the grace of God upenyu hwangu hwasumukirawo manje, but still vanhu vanowana mukana wekuwana zvavanotaura bad about you when you are no longer at their level. I'm way above the level they expected me to be ever at. Well done. So unaziya munhu ukarambwa aka, don't think kuti that's the end of the world. If God is for you, nobody, nothing will be. Yes, God will lift you up to heights that you can never imagine. So in all I'm saying, kunem kadzano rambwaka chema nasi. But yes, in terms of kuti physical, emotional abuse ya wakawana, wakazowana yeopere kuita deep program that abuse, because at the end of the day kana waibu abuse wa, you have to find some kind of therapy. Therapy yangu was God, like I said, kunamata. And admitting kuti I went through kurowa. Do you know, Panet, the first time yandakarowa kunyasonzi kunonzi kurowa, mwana wangu was 3 weeks old, mwana wangu wekutanga, ndakamubata maoko, amwene vangu vakamira paside ndichirowa. Asi naiveduwe, naitendu. Varume vanobatwa nemweya weku. Ini ndine hama dzinorohwa nevarume nemabhandi chaiwo. Chico. Tate, nyangwe, inili I admit, for any relationship to fail, we all contribute 50-50. Iwewe waka contribute 50% yako, Richard aka contribute 50%. Nekusura kwangu pamwe nekuzhangandira nekuti ndandaita takanzi naatete vangu ndichiri kutaura naatete hanzvadzi yemurume. Yes. Zvikanzi nonetsa ndezvekuti iwewe Tatelicious wakazhangandira, unotaurisa, you are just full of everything. But varungu isusu tiri vanhu vekuti tinoda vanhu vari composed, vasiri on social media, vari so that active. So I think maybe my brother angabatwa nemweya wekuti you are too much to handle. I understand izvozvo. No, don't even understand that, because hutsinye at another level, hutsinye. Yes, you contributed your 50%, but kana ari munhu ane moyo wakanaka, you can sit down and compromise and come to an agreement mese muri tu kuti iwewe ndiri kuona zvakaipa zvakadai mauri, inini zvangu zvakamira zvakadai. How can we fix it? But varume, sometimes they are not willing to fix a broken relationship. Inini I knew asi ndobvunzawo ipapo munhu kokuti compromising and moving on forward separately is also another decision iyoyo. That's an excellent decision, because in any 18 years ndaingoti zvichachinja ndichiti hai inini handidi kuita sezvakaitwa nanamai vangu zvekurambwa ndotanga kuenda into different relationships. You know, I thought I was above kupinda into different. Yeah, I was trying to be Miss Goody Two Shoes. Taigona kuenda kuchurch teseka, but kutaudzana kuchurch hatisi kutaudzana, but apo tiri kusekerera, tiri kuti amen kuchurch, but hatisi kutaudzana kumba. Or then yes, then mavhizita vakauya kumba, tiri busy kusekererana, muriana hani, but hamusi kutaudzana once those visitors have gone. So inini, when I turned 40, I said no more. I said, Lord, mukasandibvisa pano, it's either ndinobva ndambox or iye achabuda ambox, because ndandasvika you really moved on. I think inini pandakaziva, because munhu wekutanga wandakaudza kuti mai ndasiiwa nemurume vaive mai vangu, zvakanzi kana wasiiwa uri mupenyu tenda Mwari. Yes. Nekuti chikuru upenyu. Yes. Zvekuti munhu akusiyirei, munhu akatouya akachata akaita zvaakaita, nguva yake yakwana,
rega aendewo kune mumwe. Yes. Wakazoda kuita zvekumanikidza. Yes. Ndobva mutazobatana nemapanga. Yes. Mopfurana Yes. nekuti mopedzisira maakusungisana muchigara muri kumapurisa. Yes. Saka zvaatoenda peacefully rega aende. Yes. Inini kuti zvinhu pazvakatanga kuchinja, mai vangu vakanditi one day, iwewe uri mukadzi rudzi wekuti unobvuma kurowa. One weekend akangonditanga, tate takarovana mumba imomo vana vaenda unotamba panze. That day ndakati ndiri kufira pano, chibhakera for chibhakera, mbama for mbama. From that day on. But kana kuine varume vari kuwacha on this platform, murume ukaona uchirova mukadzi wako uri kuti akaberekwa nenyoka iyi, unoita simba rekurova mwana wemumwe munhu. Ko vana vako wakazvara mukadzi uyu madi kuzvambarudza vana iva. Yes. Pane kuti mukadzi wako musimudzire rwoko. Ine hama yangu yakarohwa nebhandi, ndakati iwe next time paanokurova gara mafuta achibhoila, pastove. Kungokusimudzira bhandi mudire mafuta pamaprivate parts. Inini ndozvandandisingade izvozvo because panowonererwa ipapapa pamukoro yake ipapo dira mafuta anopisa. But you see, ndozvandandisingade because ndandasvika papoint yeanger iyoyo yekuti I could have done something evil to him. That's when I started praying to God, get me out of here. But do you know, andidi kumupainta as just an evil man. The last year I was with this man, mai vangu vakarwara tate, she was on ARVs. Mai vangu vakafa of AIDS. That's what she died from. She was on ARVs and she could not tolerate those pills. But murume wangu yeye, despite kunetsana kwataitaka, he took my mother in. Ndakachengeta mai vangu. Timbomira Tembi, pane vari kundishora hanzi tate, hanzi what an advice. Saka muri kuda kusapota varume vanorova vakadzi vavo. These men should be taught a lesson. Yes, chero ukasungwa mukadzi but you wasiya murume aine chivanga. A man should be taught a lesson kuti murume haurove mukadzi no matter what. Kana maita a quarrel, you should sit down as adults. Kana kutanga a third party, ndisekuru, ndimbuya, ndiani, vanokuraira. Ndipeo manavu nima likes. Tate ari right. Inini Tate ari right. Inini I chose not to retaliate. I chose to move on. But Tate is right. Tate is right. Inini I wanted to do evil things to this man. Yes, Vangani. What an advice. Advise each other as men. Men should stop beating women. Men should stop beating women. Yes. Women are not vessels of training. We train Ayama woman. Ali what Pawango Fungira. We not in the woman. Ali are good to beat a boxing. Yes. Yes. And vakadzi hobo vari panoka vanorohwa vanoitirwa utsinye mudzimba dzavo, but they will never talk about it. They'll never tell their sisters. They'll never tell their mothers. Inini ndakadirwa mvura inopisa vhudzi rese iri rikadonha, left shoulder iri rikatsva. Munin'ina wangu akazoti auya kuzondivhizitira after 2 weeks. Ari kusvika ari kuona kuside kwese uku kwakakwata nemvura. Do you know God loves me? God loves me. Andina kana vanga ini to show kuti ndakadirwa mvura inopisa. Saka why I'm on this platform is I'm trying to tell you women, speak out kana mchirowa. Zvinotanga nembama, zvinotanga nekutukwa, but speak out. Yes. Tell your mothers, tell your sisters, tell your friends, tell church kuti ndiri kurowa. Tell somebody until they listen kuti ndinorowa. Ini ndairowa, nobody believes kuti ndairowa. Waitya mai wako nababa wako, uchipinda marriage, uri kutya murume wako. Kutya murume wako anokukwira. Ndaitomutya. Do you know kuti I became such a liar because ndainyepa, because ndaitya kumuudza chokwadi. If ever kandibvunza chinhu, I would become so defensive, then I had to ndotanga kunyepa. But there was no need for me to be lying about anything. But do you know what?
I am not bitter after 18 years. Do you know how happy I am? I found a man that loves me, a man that doesn't lift his hand to me, a man that just loves me for who I am. A man andinoti ndikasura, tinoseka ndikasura. Iye akasura tinoseka. Manje tinotoseka tikasura. Maza, I said here, if we fart, we love. I'm with a man that I can fart in front of, that I can sit on the potty and party in front of. That's the kind of man that everybody needs. A man that if gas finishes whilst I'm on my way to my shops, I can phone and say, boo boo, my gas is finished, and he'll run over with gas. That's the kind of man we need. Iye murume wako iye ndokumbiro kana wangu wakamboposta mapictures muri mese ndaunodzupura nenyaya inandiposte like andiposte upenyu hwangu pasocial media andiposte ndinoposta zvekungonakirwa ndinoposta zvehembe kana ndakapfeka hembe. But do you know what? I'm just in such a comfortable place with myself. I don't have to post pictures of my honey to show the world, this is my boo. No, I'm happy with who I am. And I don't care if somebody likes me or doesn't like me. The point is I am happy with who I am because I know who I am. I am Tembi. Listen to your story. Listen to your story. Why people love me. My journalist I emancipate women. I give women power of wisdom to act upon their miseries. You hear Tembi's story. Tembi was domestically violated. Her rights were infringed by her ex-husband. She was beaten in front of her mother-in-law. And I also think with my vamwene vako vanga vaine chekuita mukuru kwako iwewe. Inini wanzwa munhu achiti no unongogara ondepa side ndine mukoma wangu kainini mukoma wangu sisi vangu vakuru vanoitikatsika ikakongoti ndodzimba ini vanotozviziva varume vavo vanotozviziva kuti ndikangonzwa kuti ani wangu arohwa panoitwa jambanja inotyisa. Kana usingagone kurova murume wako tsvaga hama inorova. Kana usingagone kurova murume wako tsvaga hama yako. Inini ndaiwandisa tate. Men should stop beating women. Inini ndaiwandisa kuti ndarohwa. The day munin'ina wangu yewa akauya akaona ndakapiswa face neshoulder. Paakamira kuti amiridzane nemurume wangu, he tried to beat her down. I mean, he tried to beat my sisters down when they told him kuti he was treating me harshly. But in the end, it was me that had to change. It wasn't him because I could not change him. 18 years, I could not change him. Inini, I was the change. So anyone, Anoroa, you are the change. You are your change. Anyone who wants to improve their lives, you are the change in your life. Nobody else will be the change. Ukarambwa nasi ukafamba wakaisa msoro pasi utiti oh my way ndarambwa. You will never change. Lift your head up. Walk with your shoulders back. Hakuna po wakanyorwa kunzi warambwa. You still got your breast. You still got your beche. You can still go and find another man. You've got your heart. Move on. Leave a nigger if he doesn't want you. There's lots of niggers out there in the sea. Nigga, ndochi. Man, boy. I see my sister is watching. My sister Sandra is watching. My sister Sandra is watching, and she saw his violence. She saw his violence, and he still tries to be mean up to today. But I've told him now to leave me alone. Recently, this week, mother-in-law vakatumira mwana wangu message vachumutuka vachiti hey takanzwa kuti mai vako vanomwe mwana. Akati gogo, I don't know what you're talking about. Saka I sent her pictures. I sent her pictures of my sister's kid. Ndikati siyana ineni andina mwana, I don't need mwana. Just leave me alone. I left your family. Leave me alone. I could not Zinenabo. Iwe Sheila Mkize. Fuck you and bye. If you don't want to listen to me, fuck off.
Fuck off, bitch. Bitch, fuck off if you don't want to listen to me. Bye, bitch. Fuck you, Sheila. Fuck you, Sheila. I don't give a shit about you, bitch. I'm in my comfortable place. Yeah? Fuck you, Taruk. Fuck you. Thank you, Tati. Bye-bye. Love you, my dear. Thank you for joining. Kana atongonzwa abatwa nemwoyo wokutuka munoziziva kuti inini yoqueen kana ndotuka ndosoka ndati go deeper pedzerana inashira ine ndinongondiri refree pito tanga ndaitwe zvangu vanhu vanonge vachitokomenta nozva vachingodada tiedo vamwe mutanzwa kuti varume vanorova mudzimba umu shuwa mukore wokurwa nemurume mukore uno batidza mafuta pasitofu upise mboro yake wakarara kudai kungovhura gumbeze pfororo ipapapa ndoda vanohura hapahure futi paanovhura panenge pari pepingi chero ukaenda kujeri unobuda chopu tinokutsvagira maloya anokurwira wange waneta kane kurohwa wange waneta nekurohwa ungangorohwa everyday uchingonzi musiye ndo dzimba dzei naivedu vevanhu tinototya kutotya. I love you too, Sheila Mkize. I love you, my dear. Thank you for joining Tempi. That was an insight. Ndinotokushidza vanhu vauyosva wakapa platform pangu vachida kungoita kungoti zvivafaire pedzerana stress ndimadi Tracy Nkonzo uri kuda kuedhe waregai ndiedhe Tracy ndakuda kuita ndichipedza hamawe Bruce wamirira kuti mai vangu muripi Tracy Nkonzo uri papiko Tracy Nkonzo we igani botsvaga Tracy Nkonzo naiwe Tracy handichakuoneni Tracy Nkonzo ita edi zvakawanda Bibi ana nambokuti chiwamva wakasika kubva ini Bibi handingoti vanhu vese come wouya woenda shurudzwa ichocho. I love you too, Kanisandi. I love you too, Sandra Akosile. Thank you, my love. Thank you, Sandine, sister yake. You are such lions of Judas. Lia vila kara chingoti ed Lia I hope your network yako ita izvozvo. Tinzwa kuti uri kuti po solution ipi iwe Lia. Lia, I'm bringing you on the camera, my dear. Lia ndiye achaita last caller wangu. Daneta mapirisi aya yakundizvimbisa makumbo ndosaka ndakukasika kubvisa gogo mazuva ano kana nichita malive. Because mapirisi hey. Makumbo acho anenge achizvimba moto aya zvekuzvimba zvejendi. Pano, thank you Lioness Zoe. My Bruce andimokona takangoita move on. Daisinzi mai richi atopera richi uya asisipo ndakunzi mai Bruce. Zvino mai Bruce richangoramba riripo nekuti ndo mwana wangu. Mwana akamboti mai ndakukutizai. Unotiza mai vako akakubereka ini. Indiri mai vembo kwakaini. Hanzi tate nhasi wakanaka inyasha. Mukaona tichingoramba tichidzoka kwamuri tichiuya kudai dzinenge dziri nyasha. Hanzi ndoda kushauda munhu handituka apa sisiri paplatform pekushauda naka asi kana waed wakambotaura nyaya yekutaurwa mudariro wozoshauda zvako. I love you kani Dori iwe Dorothy June. I love you. Thank you so much. Kananza mai Bruce anovengera bedtime story amirora mai vake here. Izvimwe zva Bruce anodzinda mai ndakwenda baba wako ndo wakanda nditizwi nevanaini tizwi nevana kana Bruce kumutsvagira musikana handimutsvagiri musikana unofaura bachura unofaura bachura mwanangu handidi kuti utsvage musikana unozoluza attention nekuchengeta mai yako gara uri bachura uchengeta ini mai yako kutsvagira musikana Bruce no ozoita mazivana utozokanganwa kuti ndiri mai vake handidi
inyasha vedu vanhu vari kungoti tate wakanaka inyasha dzedenga. My God is good. Mwari wangu wemudenga, Mwari waAbrahama naIsaka. Nai ndatopedza 2 liters. Kumpedza 2 liters inomwiwa nemhuri yese paChristmas. Ini ndo yandopedza nenyaya yemapiritsi. Because chero doro mazano rashoma handisi kumbomwa doro rakawandisa. Because mapiritsi andirakamwaya kungoti kungomwa doro kudai ndichingoona rima kudai. Kuona rima madhodha anobva atanga kubuda ipapo. Ndototanga kubuda madhodhi munoziva ndichimwa doro especially izvi zvimabrand izvi. Ndakazoti ndakagara zvemubhawu ndikuona vanhu vese vari kuti toti chiko kusimuka kudai kuona manyoka. Ndakabva ndakodzokera ndagara handimbosimuki kusvika bhawa ravharwa ndozosimuka ndindoita kupedzisira. Apa unenge wafambira unokwirwa unofunga kuti ndiani achakukwira. Apa sketi yese yazara madhodhi. Biritsi rakapenga iro ndopa ndakabva ndadza ndakati biritsi iri kai haridi kuti nditange kubuda ndisati ndariziva program yaro. Mai mwana kudai manyowa ntove kuzara mbrugwa mapiritsi eedzi. Hanzi mapiritsi einhaiwa uzive kuti ndinomwa mapiritsi eedzi. Ndakachinjwa mapiritsi saka mapiritsi andakachinjwa ai skeleton amene uyo arida kuedwa rega ndimbomuedha aiti apa ndandaenda kubhawa ndichida unokeshesa amai mwana apa ndandazviitira matuzvi akuzviitira godzwa hombe godzwa unoziva duzvi rakabuda riri remurume aamukadzi. Duzvi remurume aamukadzi harizire kutamba naro duzviro. Duzvi remurume aamukadzi godzwa duzvi remurume avemukadzi raive zimukonde kuzoenda manje kundau yakandakata zvinokebhuka kutora kembu ndokutozi hello dear. Hey Tate. How are you, my dearest? I'm good, Tate. How are you? I'm great. Thank you for joining, my dear. I'm hiding my face today. It's okay, my love. Hide. I understand. Hide, my dear. Tate nyaya kurambwa yakaoma. Nyasonditsanangurira dear. Takamborwadziswawo hedu asi tinongoti Ebenezer, Mwari makatigonera. Makazvifambisa seiko pamakarwadziswa vedu we? Takarambwa Tate, kurambwa rafu. Kukandirwa mabhegi panze. Kusiwa usina kana pekutangira kana. Kuwanzi wanga watadzeiko? Tate. Asi tinongoti Ebenezer, Mwari akatigonera. Because vakatotibatsira vakatiramba ivavo tingadai takangomirira tichingoti izvoni tiri pavana tiri kuchengeta vana tisingazivi kuti kunze kunonakidza uku. Waita basa uri kunakidzwa zvako. Haiwa ndiri kunakidzwa chaizvo ende vana vanotoita upenyu huri nani. Mazuva hapana chinhu chinogona kuchengeta vana sesingle mother Tate. Masi indozvionaka kana ndichichengeta Bruce chakatorewa mwana wasingle mother agere bho. Imbwa dzeangu makapozi dzakaonda. Inini yangu imbwa yasingle mother iri heavy chidhunda. Haurege. Asi Tate unoziva chandirongoda kungopa advice yandongoda kupa vakadzi ka. Vanhu musadzvanyirirwe nevarume muchiti takagarira vana. Amai mana. Because uchatarisa life yauri kudzidzisa vana vako uri kuvadzidzisa kuti chii, kuti it's okay kuabuswa nemurume. It's okay to tolerate abuse. And the way yauri kutreatwa nemurume ndo the way vana vako vachangotritwawo nevarume kana kutrita vakadzi, because kwavari vachabhilivha zviri normal. Saka murume uyu aikubata jangi nekuti chiko anoti hauna kuenda kuchikoro. Kana Tate ndindaitomuchengeta mufunge achitodya mari yangu nemahure. Hausi kuona kuti pamwe aifurirwa namai vake zvamai zvevarume izvi ndo masatani ekupedzisira ka. But munhu kufurirwa anenge achida Tate. Ayo influence yamai mai vakakuyamwisa unoita kutamba nawo here. Asi unoziva chinonetsa futi ka munhu akakudira zvinhu zvako anenge asina rudo chairo.
kweiwe waizviflasha pawainyengwa uchiflasha zvinhu wakadingodiwa sezvauri. Konoziya kana uchidawo munhu wako unenge uchingoti tiri tese. Uchingomwaya mari imi vemadhigiri ndimi munospoila varume kai. Usingaziiti hapana kana zviripo apa. But at least you learned my sister. Utozoti upenyu hwako nevana vako nekavibrator kako unotori ball. My mwana saka uri kuzvikwira nevibrator. Hakuna vanokwira here kwauriko. Chaizvo wangu wandoita zvandoda naye uyu. Aiwa ko vibrator ndinoziya hangu kuti vibrator riripo. But hakuno chaidzo here dzaunombongoti ngatimbosanganewo ukwirwewo. Tate vibrator inonaka kukunda munhu iwe. Iwe mboro ine tsinga iwe wakaiona yandaidya yanga ine tsinga ikakura pano papa. Haiya yakaoma iya. Iya yandaidya iya. Uri kungoti dai ndisina kurambwa dai ndakaona mboro iya here naiwe Jesu Kristu. Hana ukamana mandla here murume uya. Handizozive zvangu. Makuriro acho. Ukureba unoziya kuende ndaimba ndadya zvesvoto. Kana yari chada ndambobvira ndakaidya kudai because aingoti ndiri kusura aibva atanga kudeedzera mazita zvinouya ndaibva ndati superstar. Asi tate usadaro iwewe unosuriswa nemapiritsi akasurisa munhu kupi. Iwe wakunyepera mapiritsi wakuda kuvhara Richard kuti mapiritsi. Iwe ndaimi maimi handindiri kukuudza ndakaenda kubhawa last week apa. Kusimuka kudai sketi yakazara madhodhi. Wangonyeisa kumwa doro. Ndakachinjwa mapiritsi iwo mapiritsi ari dhenja iwawo. Kuzofonera chiremba musi weTuesday zvakanzi awani takakudza takati chimbomira kumboenda kumabhawa. Iwe handisi kuziva uri kumwa because ina handiri kumwa anonditisa chikapa chakapenga. Uri kutaura HIV here ndandisi kumwa mahormones ka uri pamapiritsi eHIV iwo here iwe. Ambastika anga asingataure HIV amwewo mapiritsi ndechikapa asi angu andigura but kola mamunzwa ataura kola mapiritsi anga akuzotaura anga asiri zvake HIV nekuti vazhinji havadi kuzivikanwa kunziva neHIV. Handidi kuti vanhu vataure mastatus avo pano pakasara vanhu pano nekuti discrimination iri kunze uko yakaipa. Amai mwana sketi kuzara madhodhi kudai kusimuka kuona unoziya cheya inozara mvura dzemadhodhi dziya dzavo handi madhodhi anenge ari mubhurugwa nemusketi saka pacheya panenge pazara mvura dziya dzemudhindo wemadhodhi kudai. Ndakangoti kuna security guard chimbopedza kuburitsa vanhu chii ndatanga uchimbonikuti my father died uchida kuti vanhu vabude. My father died. I'm waiting for my brother. My father died. Apa uisikirire kuda kuti vanhu vasazive kuti munhuwe wako ndewei because wakangozoti beru mangwana paunopinda mubhawa vanhu vanoziva kuti uriwe madhodhi. Ndakatozoponeswa nekuti my father died. Ndo yakandiponesa iyoyo. Mabiritsi iroro randitisa nyaka sine chikudzai ndokuudzai sezvazvirika kukunyepera iye matinofamba wetinongobuda dhodhi kungodibererere. Ndinodirwa nevanhu chokwadi ndo chandinodirwa. Kunhuwa manje ndinofamba kandi ndine maperfume saka ndaingoti pazvidya apa pfe ukaona bwezdo ndi zvarinoita kana rakuudzirwa rinoita manyemwe rinotanga kumbumuka. Rinotanga kumbumuka dhodhi. Kumbumuka kwedhodhi amai mwana kumbumuka. Unongoramba uchingomwayo uchimwayo shurei. Shure yambondisvitsa kure zvayo iyi. Ngaionererewe zvayo asi shurei zvakaoma nayawe. My love nemalives kuna queen wenyu. And your mom gave you advice. Mai baba wakafa. Hands madam, mai vanoita chikapa pavibrator vatondityisa weni. Nai vanoshaiwa mboro chaiyo munamaitwa chikapa pavibrator ini zvinhu zvacho zvinazvandityisa. Amai mwana amadhodha anga abude izvi zvokagara pane vanhu vachipfuura kabhawara ravharwa vanhu vangopfuura vachifamba. What is the
Baba, for my father died. Wambotenga kutaura neshona uchivhekisa vanhu vachingopfuura ai zvinhu zvacho vari kungofura my father died. You can go, I'm in pain, please just go. I need time alone, go. Apa ndiri kudzinga vanhu kumadhodhi papatooma kundi andaita kamanyemwe ndichakwirwa here mazuva ano nekuti handina kauyo kuendawo akandisiya saka shure kwati batanei apa ndina kuziva kuti chibiritsira ndamwari chanovhura chanero yemadhodhi yakavhurwa chanero yemadhodhi kuvhurwa njinja. Ndipewo malavu nemalaisi kani ndipewo malavu anzi tate wakakomborerwa kandi madai naini kuti ndinonyepereko naye asikana ndenchikudzai chokwadi vanhu havadi chokwadi. Queen when you tells you the truth, Queen when you ndokudzai chokwadi asi chachiri chirongwa chakanaka. No to violence. Vakadzi vabuda vairohwa vakatiza ini ndakudzai ndakati I moved on with life. Kurambwa kunowanikwa muupenyu, lessons to be learned, move on with life. You find someone or you find a pet, itsuro ikiti imbwa yauchatsvaga yaunogarisana nayo so that you forget zvakaitika. Ina I've forgotten and tombozeudi. But what I will remember of course is my wedding. Because zvinhu zvakandifadza. Just to have a wedding is something good. Sinongona matiro imi wakadzi chaiwo wakazvarwa nemapeche chaiwo kudai machatawo ungozofezve shuwa uchitokundwa neniwo zvauyi ndakatoita muchato wekubatira pamusoro imimi chaiwo wakadzi chaiwo wakanaka masipono namuna kana kumbobvira mamboitiri kana masteps zvinotyisa kaizvozvo. So sometimes just wish for good things to happen to you. By the way, I love you so much and makandikoshera mufungi. It was so good to come back and check my people and I see that all of you still love me, you still adore me, you still are my people. The people I vow for. Please, kana mangosuwa kuda kuona sex video. Tell me so that I bring it for you. I have a lot of loads for you. This time ndinokunzirawo ndine Muslim munongosaona. I love you so much and makandikoshera mufunge from your queen of entertainment, Tatelicious Karigambe-Sandberg. Remember to love one another and it's goodbye for now. Makandikoshera mufunge. My love, no my likes.